kana ndawana wangu wandinoka nondidao seiko chinoperera pamisodzi rudo runenhasi ndipei chipikiri nesando rudo ndikomerere chigamba tsono neshinda rudo nisonere ndipei chipikiri nesando rudo ndikomerere chigamba tsono neshinda rudo nisonere ndikarangarira vaini vimbisa ngoma matofa fire wako kaomire papa apa ndau kutambira mfana wangu ino jobi 07 mfana apa msina chekutaura apa ngoma wangu ndakano badara ndi mfana wangu chipa chesa akana draft isu masiriti takatraina ngoma wangu wazvipirire mfana wangu because panorowa munhu mfana ndazvipira neboza masiriti takatraina panorowa munhu mfana wangu yandikukutambira ndakatamba pajobig wozokona muvhura watotamba iri wapera katonhora wafira mukona sabhidha mfana aiwa ndizofe auzofe zvekudaro ndizofe zvodaro gandidaiso kenyuka tofawo kaka saka ndudze mfana wangu uchingurova ngoma iri unenge wakanonoka mfana wangu nani yazuri upcoming artist mfana wangu ngoma wangu katizoregere hamukona chimngoma wangu ngori nyaya ngori chete masenzi angu asi kubatana asi akabatana chete ndofungoita zibig promoter maizi yatora nafantani waya nanaoskid yetumwe tumadj tukese tikuda kusimukira zvaizveso tobva tavhura zibig studio maizi denda kupisa shungu dzako dziri right mfana wangu zvinoita one day at a time ko hausi kungwani kambwa kako wati ndite sei wati ndidhakwe ndegere mfana wangu kambwa ndorowa mukoma wangu ndutotya kuti kakapera kamunozowana imwe mari yekutenga repoza ati mjuweza ndikuziya munozombosheka kai don't worry you man rova kambwa kaka kakapera ndoita kamwe 1 waiziya handiri pama 1 mfana wangu mukoma wangu zotooneka kuti muri pama 1 mukuda kungoedza nyungu zvisimbisa but muri pama 1 zechokwadi makadyirwa mumunda nemakudo pakaipa youth man akuziva kuti bhebi ndichiri kurida inini pandakangoimagina kuti bhebi rangu rakati kwaisese netsaga rinenge tichimano yauya zvisi kundibata bho youth man ma1 saka mwana makamubvunze yakati chii mwana handisati ndatombomuona ubva pakaitika masini aya pakatoipa mubatsirike zvechokwadi atagi mudhara ende munoona muzukuru munzoti pfungwa dzake dziri papi you've got an idea, you're actually right to the ndofana kenda kwana Ivan nditi ona kuti chimfana wangu ndokubata time waiziya yani ndosvika kwana Ivan but mudhara musadaro hamunozotenga 1 kacho inga 1 boere kosisi Ivy ndokumbira $10 pane bhutsi yakanaka ndakaona ndinotenga inonzi trip Jezi mwana wa mai unomboziva here kuti mari inonetsa kuwana ende inotoshandira hausisiri mwana mudiki iwe watowa munhu mukuru aino kuti ndiri munhu mukuru zvangu asi ndokungokumbirawo chete asi kana zvamunoita hazvina kumbonaka izvozvozvo izvozvo ndoda kutokutsvagira mari utange kuhodha zvinhu zvako kuzvitengesera madiro ako aunoita zvinhu ayo uchamboitiswa uri mwana mudiki iwewe sisa Ivy kana musingangodeka regedzei kwacho handinomboramba kukupa ini ndiri kukutengera nangoti dzidza vamukuru ndiri bhokurisei ko vamukuru matigirei ashandokanimanaisobho ari kokudhini unofanira kusvika padhini ndokutambidza apiri manaisi agauzi kuti sekumwe akunokwirira right mukupinda neipi zvenyu ndezenda unondipirwawo mari yangu kuna maitanyo $50 yegumbizi alright sis bye bye right saka uri sei hako ndiri right zvangu inini ameniwewe I'm sorry about that day no don't worry it's fine don't say sorry it's fine what is fine here John unoziva kuti chii Ivy I'm sorry about that day zvandikaita pandakakonoina teacher paipai I really know kuti iwe teacher amudanani but handizoti ndaifunga sei musoro mangu so I'm sorry no apa ufanira kuti sorry ndindotofanira kuti sorry nyange zvikanzi I was stressed shamwari ndaisafanira kusiya teacher achindibata mabatiro iwayo okay if you say so how have you been bobo shamwari anyway wakafamba bho here pakudzoka how was your journey ndakafamba hangu bho but kukusuwa sure here kana neni ndanga ndatokusuwa wena zvindaro here sorry ndokumbira umbodaira foni no it's fine
Hello. Mushe maswera sei? Ndikuziziva ndi makati muri kuda 10 mablankets here. So apa ndasanotumira 8. Mamwe 2 acho anouya next week pari kusvika order. Oh. All right. Maita basa ka message yemari ndakaiona makatumira 300. Okay, thanks askana. Iwe saka watoka business woman ngewe baby. Kundingaita seshamwari ndida kuchengetana kana Dezi wangu shamwari. Apa Dezi anonetsa, anoita kunge mwana mudiki Dezi. Ipa panga achindinetsera bhutsu dzanga achindinetsera. Yeah, no, it's fine. I bhutsu zvayo it's problem to kwanisa kuita plan, but uona chi mukutozvigona. Ndinoona kuti patiri sofa muZimbabwe hapana company inokupa basa kana industry inokupa basa. Unofanira kutozvitira zvinhu zvako zvichitoita so mukutogona. Because uona vanhu vari kuenda kunze kwenyika kuna South Africa kweni kuna Botswana. Mazuva ano dzangoshungwa vakwanisa kubata mai. Yes. What do you mean by that? Asiwe zvanga zvisiri kukufambira kai? No, I was not talking about me. Ndingotaura in general. Haini zvangu hangu bore. Because ndakazovhura ka online business. Tingati ne Facebook page rangu ona. So ndichitambisa vanhu magame online. So I earn money through stars. Sure. Yeah. Hey, come here, my love. Yeah. Kana wapindwa nedhaga sei uri kuzoti hwihwi ndakuona hangu ndichibva uko uri kuchemera mukomana unyare uchemera mukomana wemunhu iwe mwana wokwane mukomana munhu wopa kutaura uri kuchemerera uri kwane uri kuzinza kuona iwe ukwane ndichakukwatura one day chete ukwane undidzikamire iwe nyongo sha isu patenge tichitofamba katenge tichingomainda hokoso dzedu manje location yese ndisitine yese atitere nyaya but dzinongotiringa dzega ana queen nyaya dzipi mimi dzamunoziya Anta ifane nhumbu ya teacher. Apa yo waitodawo teacher wacho. Zvekutoti aiva akatowanikidzwa naJona atsimbira na teacher. Hede. Kuti kwanire mwana wayo uri kuzvinzwa. Wachi ndeda teacher kuti asei kwacho. Ndomisa pa shelf number ni teacher yepakati mani madhende ake. Undidzikamira uri kuzvinzwa kana mwana wayo ukwani. Hede ndizvozvo. Kunyange ukagara pakadombe kako chema zvingadzose teacher. Sha mutizire kazvipere. Chese tise tinotomudawo teacher kanaka. Rega ndiende zvangu. Iwe Ridhimu mire papo tende tese. Sare papo uchemo kadzunga iri. Icho chakaita kurema nemuJona. Mukosini. Ridhimu. Mbomira izvozvo man. I'm not in the mood. Zoita tichman. Koimbonitengera 1 kambwa. Nebozwa ndabva kawo. Ndatombomwa tumwe 15 wese. Saka nditengera 1 ndobva ndanodhata. Ridhimu wakajaidzwa stereki. Kwawanwa 15 kokoko. Yanonoita kamwe 1 wobva warara. Simple. Iwe unobowe. Ko haufa maronda. Ndakanzotanzwa kanywa namukoma. But same ngoma chidaro. Ungabve Jozo kuya kuno kuzotidzanyira mabebedu. Boy here. Mupana wangu Ridhimu. I'm not in the mood of all this. Wazinzo. Chekutanga nyoda tuzive andida kurohwa naJona. Ende hafa akandirohwa. Wazinzo. Chechi 2 aiva harisi bebi rangu. Wanzwa ka? Zviriko futi. Kozve kupinda nemoyo tombozvida here isusu. But Jona wega itsaga kana azogara. Nepozi 1 angabve kuJozo ari maoko. 2 obaturoera futi mabusinessmen emuloko muno. Komogo tozopowa nani? Mupana wangu Ridhimu. That's enough now. Chibaba panapa alright. Ona chi? Ndagara ndotobaya mdara. Vana zvandiri kufunga panapa. Waenda kudhenu, notora empty card. Pamari yako yemogo then ndobva nda. Oboya nemari yangu. Maya mukomo. Amukona chi? Pane zvandiri kugaya panapa. Ndakoenda kunona mdara mandema. Obva ndipa card. Oninyora kumusana. Kana empty ina ndapedza. Ndobva ndanoritengesa. Ndobva ndauya nemari yako yemogo. Whatever Ridhimu. Just go. Yes, sire.
vaindivimbisa mashoko erudo asi vakandirasisa ndinozama kumbobatanidza pedze zvodzoka vondifananidza. The more I try, the more I cry. Imi rudo rwandiviringidza ndipei chipikiri nesando rudo ndikomerere chigamba tsono neshinda rudo ndisonere ndipei chipikiri nesando rudo ndikomerere chigamba tsono neshinda rudo ndisonere.